Africa e nu! Africa! Chaverenga mirare ya Mwari ne 10. Exodus 20 verse 1. Zvino Mwari wakataura mashoko awo sakati. Ndini Jehovha Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita muimba yeuranda. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakavezwa kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro kana wechiri panyika pasi kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira. Nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwanondivenga. Ndichiitira nyasha vane zuru zvamazana vanondida vanochengeta miraro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina. Nokuti Jehovha angarevi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako. Amen. Kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati mamazuwo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Kudza baba vako naamai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupurira wekwako nhema, usachiva imba yewekwako, usachiva mukadzi wewekwako kana muranda wake kana murandakadzi wake kana nzombe yake kana mbongoro yake kana chimwe chokwako. Kudzai Jehovha. Amen. Rumbidzai Jehovha. Haleluya. Hallelujah.
Jehova Nosani. Saka ziri pano nasi ndaka swika zuro wana uwo kwa badani ndonga pangeri manjere ndiye munhu akatire ukira kwa banda swika po ndikati pangeri mungandi patira we kwa baba pangana vatungani na saka vakandipe mvumo yekuti ndisikendee ndikuona vakandipe tsamba ndakuwe tsamba kudaro ndakaenda zuro takasvika vakati muno kuti munoone munoende pamunamata waanoita retiva saka ndasvikapo nemwana wangu ndiyo ndondiperekedza ndasvikapo takagara kusvikira zuva ndikoti tabvunza vakati nopanapa haauyi kushanda vanouya chipiimu nesabata zino todi hapana chipiri kuziva zvikazi tikati nongatibvunza kwakubvunza amwe amweni angari pamashopu paya pakeistona zvakanaka zvikazi rambai kusvikira nerodi rambai muchienda nerodi muchitobvunza saka takaramba tichienda nerodi tasvika takazoona amwe akati no tikonai apo ndopanonzi pazibhisi zvakanaka takakona tikasvika tasvikapo takagarazve kurodi tinoti hapana chetingaziva takazoende lasi pakusione amwe vaba kuti ari mukomana ndiye wakatibatsira akati no muri kudewo mwere tikati hungu zvikazi zvakanaka chirekai ndidi ndiye adai kwakudaidzirwa nechakadaidzirwa pakasvike umwe muvhangeri kuti ari mufundisi kana muvhangeri aine motoka yavo akati muri kude mukati mwere tikati chimiraipo papa pane achauya kwabharanda kana kuti toende kuyeni here kumunamato tikati aiwa tiri kude zvemukati kwabhatamira kusvikira mukomana uya wakazovhuregeti kwabhaapiza hazvichazivi zvaakapanganiri tizoona kubhauya zvikazi indai tobva tapiza ano pakatange kusvika muvhangeri ai muvhangeri ana vakabvunza munobvepi
Gatai, ini dino he pantai. Asu kuti ndiri muno mudira apo padzidzi. Sindi, pane mwana. Uyu ndinai uno. Saka tukumbira kuti changu ngechekuti ndiri kurwara. Kurwara kwangu kwaramba iri ndamba ndamba. Saka ndaikumbira kuti ndionewo kudzidzisa. Zvakanaka. Chimira ndi chibvunza. Kwaya kuchibvunzana bvunzana. Nana muvhangeri ino panzengwa. Zvobvunzana inini. Ndiye zvikuru anoshandisa. Dai, kuzobva zvikaza pindai azouya. Zvazi, mira ndodaidza bishopu. Wonda ndisingaziva kuti bishopu wangu asi ndofunga vangu. Obva azviita. Pakodaidza bishopu. Adaidza bishopu. Atauya. Rai. Bishopu zvakazigarai apo. Zvobva ndagara. Ndobvisibvunza. Rai. Pakuna pauteurirwa. Zvakanakanaka kuteurirwa. Munozwe chii? Ndikati ndinorware musana uyu. Asi inyoka inorume aka. Zvonzi musana. Ndichishayiwa kuti chii chingandibatsira. Ndiri kutorwadziwa. Nemadziso aya. Ari kubwaira bwaira kusaide kuona. Nemaoko aka. Ndekumudo stroke apeni. Zvakanaka. Kwakuna kwakuteurirwa. Ndapedza kuteurirwa. Kwabva ndibatsira. Kwakusiya. Zvakandishamisa ngezvoti masimukiro endakaita ndakabva ndati twi zvendange ndisikaita handimbomboona ndakati o asi kusimuka kwandakaita pandakati twi pabva ndikati zvendaita zvendaita panhasi ndabva ndasimuka kunga kupora kwazvere kana kuti kudini ndakaabate maoko ndikatashoka ndichationa kuti zvinodii takaenda ndinotenda mwari kudai andinunurawo matambudziko endiri kuoneswa kurwara kwandiri kuita kwa ndakaamba ndisimumadzibaba ndobvemumadzibaba ndirikuramba kwakuuya kuzosvikira anati ndikisiuya ino saka ndiri kukumbira kuna mwari kuti dai anditungamira zvakanaka munhu wamwari tiuyai apa muteurirwe yimutsete Apostora wa Jesu, msangano wa Apostori wa Afrika.
Ndinokudza mbiri yekudenga Mwari akandinzwira tsitsi akandisanangurawo kune ziro rangu nedzinza rangu tindimunamati. Zvino panguva ino ndauya kwaari Mwari tindimuudze zvinondimanikidza kuti andirwire andiponese. Ndinokumbira kuti Mwari andinzwirewo tsitsi. Ndinorwadziwa mukati memwiri wangu, ndinorwadziwa nemabhonzo. Zvino ndinokumbira kuti Mwari wakatuma sendipo Mwari weAfrica kuzorwadza vana tedziwa nechirwere chemabhonzo. Makumbo angu anondirwadza. Zvino ndinokumbira kuti Jehovha Mwari wakatuma paroma zveAfrica andizorodze. Uya uteurirwe mwanasikana. Zvuma chetinotunganirwa namubhangeri chakavanika. Kunzvisi bhonzo. Chokutanga ndinoda kukumbira ruregerero kuna Mwari Baba ndakatadzira neupombwe. Chechipiri ndinokumbira Mwari kuti dai vandiporesa denda resikoroko rapera. Ndinokumbira Mwari kuti vandibatsirewo ndakwanisa kuwana basa ndodzokera kubasa. Naizvozvo zvandinazvo ndinokudzai Jehovha. Pandakareura ndandisati ndavasunungura ndandisati ndaita chivi ichocho. Ndiwo tandikuti pakereke wakati wareurura here ukasunungurwa chivi ichocho. Zvakanaka. Katumwe musunungure izvi. Asati asunungurwa aka ari kundakaita upombwe. Ada kutanga adi asunungurwa aka ndizvozvo handiti ndatotaura kuti musunungurei. Ipei zvakakwanaka kuti ndoende. Virai uyu anonzi muparidzi chigwada naizvozvo ari kuti ndakaita upombwe ndisingazivisunungurwa here. Tava ne almost a month or so tamusunungura saka ndisingazivi zvaari kureura pano kuti akazoitazve. Ari kuti ndakazoita kuti ndiyo. Toita mwe murefu mutendi muta. Haleluya. Amen. Anotoreva chokwadi pamberi vamwari nokuzvichemera akanaka. Saka anogara nechivi chiri maari achizviita mutsvene asi achirarama muzviri. Zvoyo ari kutozvichema pamberi pamwari. Pasi tose zvino munhu akarurama pauso bwamwari ndouyu. Afanana nembavha yakati panguva yekuteezvisira. Afanana nembavha yakati vari pamuchinjikwa. Panguva yekupedzisira akaguma kudarika kwakati Mwari. Regerere asi ndida kuenda nyero kati muzvara nhasi unoitiodini esiteseparadhisi ndo zvafanana neuyu nokuti atoi ropa rakristu chakaipa chakarehwa chakadudzwa chobva chasukwa neropa rani hanzi munhu yanitoita kunge asina mumbobvira adini noda kuti mutoro wake anenge atouyisa pana kristu jesu ropa regwayana roya roshamba munhu osiwa akanaka ndosaka vanhu vachifaa kuti vareurure. Wakasareurura chivi chinenge chiri pauri hazvina kusuku. Vouchiri chiuri mutsvene asi une chii? Asi chakareururwa chatosuku. Asi hama zvakuda kuti uchibva mazviri wachinzwa kanuka. Nokuti tiri mireri tebhanekari itembere ndomunogara mweya wamwari. Mweya wamwari haupa kuti usvibise handizi. Saka unopa kuti useme chivi hauna mukadzi here? Chitsvaka mukadzi uroore. Tusagare uchingoramba zviri mauri nekutozveurura madhimoni yavo madhimoni anenge achitokushandisa unotozveurura kuti handidi nezita rajesu kristu ndorayira madhimoni eupombwe kuti abve paupenyu hwangu wazvinzwa kakuru kuti usunungurweka hazvidi kuti urarame mune chakaipa zvoda kuti useme chakaipa urarame mumweya wazvinzwa kakuru usabvume nyama yako kuti ikutonge hatizi pasi penyama tinotungamira nemweya wazvinzwa ka saka chisema chivi chibva mazviri kuti mwari akuregerere mwari akusunungure. Wakaipa akati areura pamberi pakristu jesu akati varegerwa zvakaipa zvakwasi sazodini sazotadza hazvi wazvinzwa ka
Angwa, Bishop Tawanda Maga, Hebron, Botswana. Nenii nazo shekuri hawa pambe pamari panguwa ino ya mangwa na nipambe. Changani lote nda mara kanti cha mposto wa Jesu, mkatini sana nora mposto wa Afrika. Lote nda mara kanti chunga miroka mendo wangu, kutulishke pangubeke nuchini somnama kamikara nazo. Lote kumiro kutumari andre kerele, chadzani udata kose kwa andaka cha pambe mposto wake, naka chadzani kukunga nyono kumuchongira kwa, naka chadzani kuita moyo mkupi, kuita nukushe walutendo kwa hati moyo wangu, nukumiro kutumari andre kerele. Yeye moyo wangu kuseme kutaza, ndo alwe kwa mte nendwe mte nakarwa mawa zangu kuse. Jine mtu wangu kupera moyo wangu kukono kwa nasuro mkatine dengarake. Nyonda wangu pambe kuhusu wa mwalu mzara nasi, nchukumbro kwa mwakoro anji basile. Nyo kutine dambu zikore msoro, nukundineta mbwa ya reba nchiru watu wani msoro. Nakaenda kushupatara kwa kawanja. Asini nisinga uni change. Asini tino tenda mwari wako wa mwasha wa Afrika, nukutu watunga mili wangu deso kushumeli. Nakachanga kuona kuchashumina. Nyo kakaitika. Nakenda kumwe kakari muswe sandi. Nakanga nono tandiku. Nasi pakanga kuine kumano wengu wazana. Nikati. Nina hundi nuda kuyenda kuwazana. Asini nino nara wakumangu ni kinsu watu ingia shubati wa ikoko. Asini taka watunga mili waka kukunga utilati mbukonele bishop Tawanda mwasha. Kusuzwa kutimu sisi uti. Tine mtenda kuwazi. Wasaka bishop ndakata wala na wopa kuhoni. Waka njite urira. Baka tupata paku wadza ndikatile. Nisoka mkuno wadza utasikiritu mechini mkuka atikushiru wa utakundi wakatilu kashanzi. Bata kwa mtaungi wakatilu. Ndika bata saisho kwa waka ndite ulira. Ndika shaku wadza lukuya. Ndika pari za ndika pari za ukumila kundanga kutu. Tino mutenda mambo Yesu. Haleluya. Ndika tagu kumbire wani wa hili. Lord, you are the Lord. Amen.
Uri ni rwangwa runa kana mate
wakaomarara kuita tewe zvandinodya zvese hapana chendinonzwa kuti ndiri kudya chi izvozvi mukadzi ari kumba ari kurwara handisi kukwanisa kuseenzera munhu yangu saka ndiri kukumbira pamberi pamwari wakatuma enesikoma mvura mwari kuti ini handipi upenyu hwokungobatsirwa omunhu ndaizvibatsira panguva yandaizvibatsira ndiri kukumbira mari yekuti ndikwanise kuhodya kuchitengesa izvozvo ndo zvandinotokwanisawo kuti ndiite ndikwanise kuraramira kuraramisa mburi yangu uye ndine mapepa andakadzidzira basa ipepa replasi basa iroro rakavharwa harisi kukwanisika kuti ndiwane basa zvese zvakavharwa zvinotauya pamberi pamwari ndoziva kuti ndiye akabva kundisunungura ndikava mwimbi mukati meafrican apostolic church ndiri kukumbira kuti mwari andibatsire mwari andigonese andisimbise uye ndigone kuchengeta mhuri yangu zvee zvakakwana kudzai jehovha amen ndini muvhangeri munyayiyi vadzidze testation kereke muvhangeridzi vakwi mufundisi nyandoro bhishopi mudyavabikwa leni ndinazvo zvekurira nekutenda pambe